King Solomon vanga vasungwa nezuro musure mekunge vataura zvambuya marere vakati landlord ava vanonetsa mbuya ine 76 inogarira maroja beya nyama dzinenge dzashwenga dzawinyana zvese zvichiitika asi koti yakati aiwa nyaya iyi haina maturo mukomana ngaabude hake. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So hapana kutadza kwanga kwaitwa naSolomon gogo vanonetsa zvachose munonetsa maloja imimi. Alright, so nyaya yacho yakamira yakadai. So King Solomon vakanyora tsamba yavo vakati mbuya marere vanetsa vakamboitawo landlord anonetsa here ndobva vashare thread rakabva kuHarare rooms for rent. So pane akanyora mukoma gwenzi vakati ivo kana tazogara musanorodha pamba pambuya vanonzi marere muAvondale West pana Ascot. Umwe ndokubva awedzera akati mbuya marere ava vanonzi maivhuso vane tsika yekugara vakatarisa kugeti vachiona maroja echirume achipinda vakamavhurira deya. Apa she is 76 years old. Gogo marere maivhuso vane tsika yekutaura nemuroja wechirume vachidaro vanenge vachibata nengo yavo. One wonders why she continually touches chiro chavo each time vachitaura kumeuroja. Gogo marere ava maivhuso vane mutemo wekuti hakuna maroja anofanira kunumburisana pamba pavo. Kana maroja akaitisana mwana vachigara pagogo marere maivhuso vane tsika yekumuka makuseni vachiti mwana ari kuvaitira noise apa mwana wacho anenge atozvinyararira zvake. So ndo thread rakapostewa naKing Solomon papeji ravo. Mbuya marere vaya ndokubva vamanya kubva vanoleya macharges vakati King Solomon ari kutaura information isiri necessary, ari kuvasaibabhula vakataura zvakawanda. Mukomana akabva ngobatwa nevakomana vakati aiwa handei munorara mukati. Pasina nguva lawyer raKing Solomon rakasvika. Mukomana yes akapinda hake mukati asi vakabva vakurumidza kuenda kucourt. Pavakasvika koti yakati iyi nyaya haina musoro kuWestern State Resources next. Mbuya ava kuvhunduka chati kwatara vane katurikwa chete ivo vanobatira chiko nengo yavo. Guys, handizivi kuti muchiroja umu vanhu vari kumbonyatsoitana seiko. Kana ndichinge ndaroja pamba pemunhu I believe kuti ndinenge ndatenga room yangu for that month. Anditika according to the lease ndinenge ndadotora imba yangu for the year or depending nelease yacho. So zvandinoita mumba mangu kumitisa munhu wangu kana kuita zvandaita kuita mwana nezvimwe zvakadaro zvinhu zvemba yemukati kuti landlord vanofungei haisiriyo position yavo since ivo vatengesa imba yavo for that time. So tine problem kunyika kwedu kuti malandlord vanhu vakaactualize tiri kuzviziva but zvekuzosvika pakuda kutongera kuti uri kuseva nei uri kuitei nani muri kurarana kangani mazomitisana mukadzi wako wapfira maseva nesausage malandlord anozombonyanyo zvifarira izvozvo. Ivo mbuya marere vangabva vadoitigwa zithread rakakura kudai kuti munhu anonetsa kusvika pakuteverera kuti vanhu vari kuitei mudzimba dzavo. Alright, mwana achema mwanaka iwo kana waactualize why usingarenti out the whole house wobva wandogara kune imwe nzvimbo. Kana wafunga kushare imba yako nevamwe vanhu unofanira kuva respectful. At 76 beya rinenge rogarirweiko kuda kuzvibata nengo pamberi pemaroja echirume mushonga here imhiko kana kuti toti kukumbira kuti vangonziwo songostoka zvishoma nemaroja. Guys, vamunetsi vati hapana kukanganisiwa apa. I don't know why he was arrested. Vamwe vakati chokwadi tinotenderana nemi vamunetsi. What are the implications tichitarisa the Cyber and Data Protection Act or the cops are reaching out panyaya iyi. Vamwe vakati aiwa isusu tiri kuti isusu King Solo pamwe pacho hamufaniri kuposta yeke ndo zvakangonakira kuita ghost. Patricia Jekati aiwa hapana kana problem panyaya iyi isusu tinouya yeke vachasunga vakabaika and ma-state resources achatowestewa panyaya dzedu ati haasi kuvhura ghost ari kungokontinya achingokwira zvakangodaro. Guys,
mbuya ava hatizivi kuti munhu ari right here kana kuti pane zvimwe zvavanobata kuseri, kana kuti maybe vakafumuka kana kuti vane mubobobo here. Saka maybe since vafumurwa mhiko dzavo maybe hazvisi kushanda saka dzavahasha. Maybe varume ava kana varara mudzimba dzavo vanotorara vachishandiswa dzangu vahasha chete idzi, vanotosvota shamu mbuya ava. Vamwe vari kuti why iwe King Solomon vaposta but ka King Solomon blogger uye social influencer ndo nyaya dzavanongoposta idzi. Ivo gogo havana kutukwa, nyaya yangoisiwa sezvairi. Manetizens auya akati isusuwo takatombopinda busy, takambogara pamba pagogo vaita handina muloja anokiya dhoo rake pamba pangu. True story, chero uchifamba rwendo hanzi siya usina kukiya, unokiya mare dzangu. Takatozoona kuti aiwa vanenge vanotorwara pfungwa. Vanhu vakadaiso ava ndipo unowana usavi hwako hwahafurwa. Vanotombosara vachitombovata pamubhedha wako woshaya kuti kochi anditi zvandambotaura zviya kuti imba iyi ndinenge ndaitenga inenge iri yangu saka ndoregereiko kukiya inonzi chi imba yangu. Guys I think atadza pakutaura zita ravo, so anga achifanira kuita madimbikira achingoti mbuya inogara mustreet yakati noti kuti abva anyatsoti dyo, mbuya inogara paWestgate muna Ascot vanonzi mbuya marere maivhusi. Guys but anyway haisi mhosva yaKing Solomon. Ukaverenga zvakare post iyi vanhu vari kuposta nyaya yavo vachitaura nezita, then iye angotora achibva angoisawo papeji rake. So anobatwa nedefamation of character here, but mbavha kaikaba mushopu inongoisiwa picture rayo kuti vanhu vazive kuti uyu anoba. Zvimwe ukangoscreenshota zvinenge zvangotorwa kune vamwe hapana chinombosungisa. Ivo mbuya beya vanenge vachidare kudii munhu mukuru wese yeye. Guys pakaipa, but iwe King Solomon vakatombonyora vakati just remember kuti things we don't joke about: someone's home, someone's job, parents, clothes, children and disabilities. Kukanzi nyaya yako iwewe King Solomon yangu kudzokera kwauri. Wakambotaura ndo wakati hamujoke nedzimba dzevanhu nemadress avo hezvika zvakubata. Vamwe vati ini paGlenora pandairoja ndainzi ndipakurire nyama pandinenge ndakukanga everyday iwe landlord. Apa kanyama kacho kanenge kari kevanhu tu. Kuroja kwakaoma zvokwadi. Koma igosare kumpoto macho nekuti inini in fear ndaitopa nhindi hombe chaidzo. So guys vamwe vari kuti ari right, vamwe vari kuti ari wrong, but advocate nyari vati ivo spreading falsehood about someone is wrong, especially negative things that you cannot prove. The damage someone causes, especially to those screenshots that in my own assessment seem fabricated by one individual, is utterly wrong. This carelessness of hurting others with an innocent share must stop. I once told him akandi blocker. He attacks and ruins people's lives. Achita kunge munhu ari innocent, and we've lost our humanity. Nekuti munhu iwewe anenge achikuitira, or we've lost kunzwirana hameno. This gogo is not on Facebook. None of you has a story. You are believing one side without hearing the other. What kind of shallowness is that? Why do you see the need to discuss an issue with someone's name being soiled on your big platform? If you had bled the name, that would have been better. Kuyanika someone's name is wrong. Defamation of character, very wrong on many levels. The writer must also be arrested. So power advovo vachibva vapawo advice yavo vakati aiwa defamation of character zvokwadi mukoma solo vangu vachifanira kupinda, but nekuti vanotiitira mukoma solo isusu tinongoti ndimambo veduka tinongoteera kumashure. So guys, do leave your comments on what you think. Zviri kuitika muchiroja zvakaoma, ngatishandei nesimba. Munhu akangowana chero chidumba chake chero kunonzi kupi ikoko ungondoisawo chimusha chako zviri nani pane kurambonzi kwai ndipakurire nhindi yenyama. Pakaipa.